VP Chiwenga waya vachinyorerwa tsamba nemasupporters panguva ino pari kuonekwa kunzi at the time chaos is erupting in the ruling party ZANU-PF. Kuchionekwa kunzi kune mavoices matsva ari kuraiza ari kusimuka nefactionalism aiwa nedeepening divisions. Vakomana vari kuuya panguva ino vachinzi vane maallegations ecorruption, vari kuuya panguva ino vachirwidzana. Saka pena mashoko anobuda achinyorwa panguva ino toti bosubscribe like on the bell icon. Tipinda muzora nhasi panapa ZIM News Live chanoyenya mozo tinokupa information yese inenge ichiitika nyika yeZimbabwe. Tobira paahendo yaIsaac Makomich anobuda achinyora achiposta VP Constantino Chiwenga vamuri kuona in the video vachiti, dear principal, we might not be with you physically, but as a nation, we are with you in our prayers. We believe in your wisdom, integrity, and leadership. Please soldier on. Others might be afraid to show public support, but the truth is, the masses are behind you. Anobva anyora neBible verse Psalms 35:4-5. Anyora achiti, let them be confounded and put to shame that seek after my soul. Let them be turned back and brought to confusion that devise my heart. Let them be as chaff before the wind, and let the angel of the Lord chase them. Ndo mashikonoyatagwa naIsaac Makomich achiti panguva ino yamuri kuona pane vakomana vari kuraisa vanatungwarara vachachataka some other individuals vatikaona vakambokooptiwa vakaita sana kuda kuachita gurei. Panguva ino kuri kunyatsoonekwa kunzi mava neconfusion in the ruling party ZANU-PF, but at this moment confusion zvaroka in the ruling party ZANU-PF. Tiri kuona kuti Makomich ari kuuya achinyorera VP Constantino Chiwenga as his staunch supporter achiti, we are in you mumaprayers edu, we are praying for you. Mashoko ari kuda panguva ino anyorerwa VP Constantino Chiwenga. Mudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pezviitiko izvi. Apinda comment section medu mudze mafunguro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.